Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwati kuita pano pachirongwa pa JCTV Africa nepa Sly Media TV. Tiri kusangana kuno kunzvimbo yeKadoma uko kune nyaya inosuruvadza yemwanasikana anonzi Itirai akashayikwa mugore ra 2013. Asi pane godobori kana kuti n'anga kana kuti svikiro yakauya ikaudza vakashaya mwana wavo vabereki ava kuti mwana uyu akachengetwa muhozi sezvanga zvakaitwa mukomana uya anonzi Grant pamucharangarira. Asi nhasi tiri pano tiri kuda kunzwa kuti basa iri richabatwa sei. Saka dzaititaure nevagari vemunzvimbo iyi kumuzvezve uko kwakaitika nyaya iyi mudunhu raChifingezi. Ngatipindei muhurukuro yataita nevabereki vemwana uyezve nevamwe vagari vekunzvimbo iyi vachitipawo muono wavo muri yeZimbabwe. Ngatisanganei muhurukuro dzataita nhasi. Akagara nemwana wangu zvinhu zvinorwadza izvozvo zvekuti kana pasina mweya waMwari ungapinde mukati mevanhu ka demo chairo hangu ndinogona kumukanda kana ndinofira mujeri ndofira mujeri nekuti hazvinakidzi munhu augara nemwana wangu 12 years inini ndudzei chero kadei kwainzi dzakasangana musoro ani munoona munhu uye ngabve munzvimbo kana kuri kutonga kuti ndichitonga ndirini munhu uye anofanira nguuya atutiswe zvinhu zvake aiswe murori anoiswa amheno kunogara vakaipa pasipano koibva ikoko vakamudzora kuno avamudzori tora mupfuza vanoita go back to sender kuno modo ngachinda upfuma achingotangizwa achinda nekuti muurayi ombonoisawo vana vaikoko muhozi ngambonoisawo vaikoko isu kuno kwedu tatoisigwa ngatichakuda taramba achipama vana vava vanotogodzinga kuchikoro zviri kundiomera kuwana $20 chete patime kubhadhira chikoro yemwana saka izvozvo zvinondibata aiwa zvinondibata zvakanyanyisa kuti saka zvatokonzeresa kuti neupenyu hwevana chaichaivo saka kana chiro kasunzi nhasi ndazorora vana vangu vachazodii vachazorarama sei upenyu hwakadii mazuva raashayika takazviwa tikauya futi kubva Gokwe Gokwe muri papi Gokwe tiri kuganyungu ava vari kwagore dema kure tizivewo kuti mwana wedu kana akauya chero chachii tichaona guva rake wa togozotaurawo kuti takamuchengeta vanhu vanoita shungu nemakuva anoitika vamwe vane achivakira vamwe yana achitsvaira kwaiso hatidiwo kutsvairawo here guva remwana wedu tiri kugwadziwa naEmeline tiri kugwadziwa newe ndichadi kutaura ndichadi zvakwana kasi kana ndaona mwana wangu aiwa zvinhu zvemombe dzenyu kugarai nadzo ameneyo zvina Mwari wenyu ameneyo na Mwari wenyu ine zvemombe dzenyu handidzidi nembudzi nehuku kuda mamwe mapera anoenda kusigwa futi mumusha aiwa kubhadharisa siyai zvekubhadharisa cheku siyai Mwari uyu Mwari watinonamata tangai kuti makateresa kubva pagore iroro kusvika gore ratinaro nhasi Mwari anoita kuti zvishamiso mani wako kana kuti mwana wako ozvara mwana otora ovharira kana wachembera sezvino zvandaita ndomirira tariro oita mwana wake ndotora mwana watariro ndovharira pane kutora mwana wako amai naisoni ndovharira vanohwa sei vachiwa kuti mwana wavo uneni isusu toti mwana akatochekwa musoro akatofa haako kozongobvawo munhu akuti mwana iye ariko handiti saka tiri kuti mwana iye kana ariko zveshuwaka Mwari ngawaredze simba ravo ngapasapindira Satani anomisa zvinhu izvi. Kwazouya zvakare muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatinoita pano pachirongwa pa JCTV Africa nepa Sly Media tichikupakurirai nyaya yakaitika kunzvimbo yeMuzvezve 2 kuri kunzvimbo kudunhu raChifingezi uko kune nyaya yatanga tichikupakurirai pamavhidhiyo atakakuudzai amamuchiona pa Sly Media zvese nepa JCTV. Now nyaya iri pano muri yeZimbabwe ndeyekuti pane mwana akashayikwa na 2013 patove nemakore anokwana 12 mwana uyu asati aonekwa. Asi chitiko chaitika panapa ndechekuti pana sekuru vanobva kure kwenyika uku kuMount Darwin
svika panapa kunzvimbo ino yeKadoma vachibva vaudza mhuri yatakuda kutaura nayo kuti izvi ndo zvakaitika kumwana. Saka iye zvinezvi semavhidhiyo amuri kuona paskirini patoitwa basa rachona ratoitwa. Tinoda kuti tinzwe kubva kuna baba vemwanasikana uyo akashayikwa 12 years ago kuti vanofungei nepamusoro pebasa raitwa iri uyezve hana dzavo dziri papi nebasa raitwa iri. Saka ngatipinde murukuro tinzwe vachititsanangurirawo rwendo rwavafamba kusvika vasvike pari nhasi. Mhuri yeZimbabwe ngatichingamidzei baba Chitsungo, makadii zvenyu? Ndizvo Nyatsungo. Right. Baba, tiri kuona kuti nyaya iyi yaitika. Ndeapi mashoko amakasangana nawo mushure munge mwana ashayikwa mukatanga kutsvaga? Ndeapi mashoko anorwadza kana kuti aikupedzai simba amakasangana nawo imi semubereki pamaitsvagana nemwanasikana? Right, mashoko ataisangana nawo mukutsvaga mwana mushure mekunge mwana ashayikwa, mashoko anotibate nekuti vamwe vaingoti hapana chamuchadi chamuchawana. Vamwe vaiti ndo vaiti zururai kupedza nguva, endai munogara pasi. Zvatorova zvakadaro. Kana munhu achinge atotorwa kuna nemakore nekufamba kwekuita nguva, hapana kana chamuchawana. Saka izvozvo zvaitibata sevabereki vakabereka mwana wavo. Muchinzwa mashoko iyayo, tinoziva kuti kune zvirwere zvinosanganisa zvepfungwa zvinoitika kana munhu achinge asangana nemashoko akadaro. Imimiwo semhuri dzaibatikawo ere hope? Ndeape matambudziko amakasangana nawo pamuviri wenyu, pamabasa enyu emaoko, kana pane zvinhu zvamaiita zvaikonzerwa nemashoko iyayo uyezve nekutambudzika kwamaitika muri panyaya yemwanasikana? Ndinoona sekuti zvimabasa zvakadzokera sure nekurarama zvinodzokera sure nekuti basa ranga ravepo chete nderekufamba. Kungofamba zvekuti ukawanawo mari waingofunga kuti ndonanga nepapi, ukangobata mari unanga nepapi, taifamba. Saka pfuma yakaparara yakawanda. Pfuma yakaparara yakawanda, takafamba nzvimbo dzakawanda, Bhinga takasvika, kuShurugwi, Mharare, kwana Magaya, kwana Tifred, kwese takasvika muchitsvaga nyaya iyi mwana. Tichitsvaga nyaya iyi yemwana kuti tingaibate sei, ingabude sei. Like pamakore yamaitsvaga, zvanga zviri zvegore negore, mwedzi mungatitsanangure kuti zvakatarangana zvakaita sei, kuti maiti mwedzi wega wega here muri kubuda kana kuti zvaifamba sei? Kufamba kwandaita pamazuva acho kwanga kusiri kwegore kana kuti mwedzi, kwaingoti pandawanira mari kana kuti kwandadaniwa mbonzi chimbouya uedze kwakati, rwendo rototanga. Pamwe ndaitodaniwa ndafamba kumwe, kutonzi uya kuno, kutosiya kuya ndotonanga kuti kupi kumwe. Poshaya chinobuda. Now tatarisana nenyaya iyi, sekuru vagadzira miteyo yavo, vari kuti chikirimbani chavo manje chinenge chabata. Imimi mwana uyu anzi abuda, mufungo yenyu akamira sei? Mwana wamakapesana naye makore ave 12, muri kutarisira ndezvipi zvamuri kutarisira pamwana wenyu after 12 years? Ndezvipi zvamakatarisira nazvo pamuri kungofungawo henyu muchiona? Pa 12 years nematarisiro atiri kuita nemanzwiro atinoitawo vakuru vachitaura, totarisira kuti panenge pane dambudziko rinenge rakatoti kurei zvakare. Kana chero kuchinzi mwana wacho azowanikwa, abudiswa, sezvo sekuru vati musungo yavo vachiti anogona kuwanikwa, asi dambudziko rinenge richingoripo nekuti mwana uyu handifungi kuti kana munhu akachengetwa makawanda anenge ane utano hwakanaka-naka.
anogona anenge kune kachinji kanenge karipo. Saka izvo zvinoda kufambwa nazvo zvakare zvichigadzirwa nevanogona kugadzira uyezve vanenge vachitoda upfuma vanhu ivavo. Makazvitarisa ipapo pfungwa tichipa pfungwa iyo moda kuti aitirwei nekuti nyakugadzira chirimbani sekuru vachiripo. Imimi pfungwa yenyu semhuri zvamunenge muchirangana imi nemudzimai wenyu kana semhuri mamuruda kuti zviitwe sei, pangaa pamwana kana kuti pane avo vakashinwa zvakadai? Ndofunga kuti pamwana ozi anenge achida kutogadzirwa nevanhu vanoziva. Iva vana sekuru, iva vana zinata vanoziva mishonga yacho, nekuti zvinhu zvinenge zvakagadzirwa nemishonga. Saka zvinodawo vanhu vanogadzirawo nemishonga. Uyezve kune vanhu ivavo vanenge vakaita izvozvo, vanofanira kuwanawo punishment yavo yakaringana navo, sevanhu vanenge vakatadza vakatadzira vamwe. Saka punishment obviously inenge ichidiwa, inofanira kunge iripo. Kuriko kunzi mawana mukana, munenge muchida here kuti rwendo urwu kana rwakufambwa varipe mangava ese anganga achazobuda, angava mangava ekuenda kumatare, angava mangava ekuendesa mwana kuchipatara, angava mangava ekuti maybe pane zvimwe zviri pamwiri wake zvinoda kuti zviwane mushonga, munoda kuti ivo vabhadhare here? Ndipo pane pfungwa yenyu? Ndizvo chaizvo, ndonge kana tichinge nyaya yabuda zvakanaka, tanyatsoziva kuti ndevava ivavo vanofanira kufesa mapayments ose, kunyange kuti takabva kumasukuru zvataishandisa tichienda mberi nezvichazodiwa nekuzorapiwa kuti kuchaita mwana. Ivo vanofanira kunge vachiita izvozvo zvatotarisira. Takatarisa panyaya iyoyo tinoziva kuti vekumutemo vane bandiko ravo, because takatarisa nyaya iyi inogona kunzi pachirungu abduction. Tinoziva vemutemo vanotorawo bandiko ravo. Kuriko kunzi nhasi vemutemo vavatora vakavapinza pachitarafu. Muchaitawo sei? Matanho amungade kuti aitwe pamusoro muda kuti vaende kumutemo here kana kuti muda kuti zviitwe pakutaurana kwedu kwepachivanhu nemadzimambo? Izvozvo ndizvo. Ivo kuripa vanofanira kunge vachiripa. Kana dzava nyaya dzekumapurisa vanenge voonana nemapurisa. Vanenge voonana nemapurisa kumberi kwasi kunoku. Muda kuti vatange vabhadhara, vanenge varipa kunoku kunana mambo kunoku. Nyaya dzetaura pachivanhu voripa zvatichida. Kana tichinge tapedza navo isusu, mutemo wopindira wotaurawo bandiko ravo. Imimi tinoziva kuti chiona chinoti chiri mumwoyo chiri muninga, zviri pakati pemwoyo wenyu sababa vemwana ndezvipi zvamunoda kudurura kumhuri yeZimbabwe pamusoro pechiitiko ichi nekufamba kwamakaita zvamusati mataurira kana vamwana, zvamunoda kuti nhasi ndoda kuti titaure pamusoro penyaya iyi zvandandakaviga mudundunu mangu? Vanhu ndingangoti zvandingade kutaura ndechekuti vanhu ava havana kunaka. Vanhu ava vakandikanganisira zvakanyanyisa, nekuti vakadzorera upenyu hwese kumasure. Nekuti ukabata mari hauishandi, unenge uchifunga kufamba chete. Ungobata mari uchifunga kufamba, unotofunga kuti ndoenda kuya kwandakaudziwa. Saka pfuma yako inenge iri kungoparadza nekufamba chete. Kwaunenge wafamba ikoko unenge haungofambi, unenge uchinobhadhara. Unosvika kuti tipe $30, umwe kuti tipe mari yakati. Saka mari, hakuna mari inoshanda yanga ichishanda makore osaya. Iyi mari yekungofamba uchipa vanhu chete plus zvakadzosera kumasurewo, kunyange nevanina vacho vakatodzokera mumasure mavo. Ndodaro nekuti ini ndakanga ndine mombe dzangu dzaikwana 8
pamombe 8 idzodzo dzakaparara ndichifambira nhau iyoyo. Asi mombe idzodzo ini ndakanga ndakatoplana ndichiti vana vangu panosvika sekondari ndichitengesa mombe imwe chete pagore ndichibhadhara nditengesa mombe kusvikira vana vapedza chikoro. Saka kuna mwana aizopedza aizomira kuenda kuchikoro kudza anomira chikoro. Asi zviri kuona kuti nenyaya yekushaya chokutengesa kana kuti kudii zvakatoafekita nevanini navazvi kuti vanototadza kuenda kuchikoro. Aiwa, pari kunzwika mhuri yeZimbabwe. Chiregedzai tipinde muhurukuro namai vakabereka anyakutumbura vachitiudzawo divi ravo pamusoro penyaya. Pachipamwe zvakare tapinda muhurukuro namai vemwanasikana akashayikwa uyo ane zita rokuti Itirai Nyatsungu. Handi ndizvo? Takuda kunzwa kuti kudivi ramai zvino kufamba sei. Ndobotanga nemubvunzo wandambobvunza kuna baba tichiti imimi matambudziko amakasangana nawo samai vekubereka panyaya iyi maudzwa kunzi mwana ashayikwa moyofamba kana kuti vemuraini vachitaurawo nemi vaitwo kudii panyaya iyi zvakakubata iwo pamwoyo penyu makore aya apfuura? Makore apfuura panyaya ichitanga ndakambobatikana zvakanyanya nokuti nyangwe vemuraini vakanga vachitaura nepavo pasiripo. Vaiti kudii? Vamwe vaiti vakabata mwana Rausi akazoenda kumunda ega akanoshayikwa. Vamwe vachiti baba vacho vanodii vanoziva kwakaenda chii kwakaenda mwana. Saka mashuku vaindibata nekuti isusu hapana munhu ane mwana wake angamubata zvakaipa kuti dai waita chakaipa utasangana nechakadii nechakaipa. Saka mashuku aitondibata zvakanyanya kuti ko vanhu vari kutifungiro zvakadai nendai kuti tisipechizwa kuti nyaya idzi dzakafamba sei. Tinoziva pano ishona chinoti pafa mwana hapashayikwi muroyi. Hapana here kunenedzerwa kwakaita kungava kubandiko renyu imimi samai kana kubandiko rababa kunzi pane chikaranga chavakaita kana pane zvavakakanganisa zvinoita kuti zvakaita kuti mwana ashayikwe? Hamuna here kumbosangana nemashoko yayo? Zvaingotaurikawo kuti mashoko ashayikwa nezvimwe zvaimbotaurikawo zvinhu zvekuti kana kusatadza kuzvinyatsosanangwa. Asi zviripo zvainyenyedzerwa dei zvakakonzerwa nekuda kwezvakati nezvakati zvakaita kuti mwana atetereke. Unganyatsotsanangura kana chimwe chete chamuchiri kurangarira chakataurwa chamuchiri kurangarira kuti ichi chakandibata pamwoyo chakataurwa? Zvakandonyanya kubata pamwoyo ndechekuti taitaura kuti dei baba vacho vaenda kumushakwana vazikama kumushakwa ndozvaka kuti mwana atetereka. Asi ndainyatsoziva nepfungwa dzangu kuti hazvisirizvo pane zvaitika pamwana. Ingotaura kuti nenyaya yekuti havazikama kumusha kwavo kuti ndekupi baba vacho saka ndozvinogona kukonzeresa zvasimudza mhepo. Tinoziva kuti mwana uyu anga ari mwana musikana. Imimi samai nekubereka marasikirwa nemakore anokwana kuita 12. Ndezvipi zvinhu zvama muchitarisirawo kuti wose mwana ndadai ndakaisawo izvi maari ndakaisawo ichi maari mumakore aya chamunoti kuti chiri pamwoyo penyu chamunoti izvi ndikadai ndakaitirawo mwana wangu izvi paanga akukura kudai ndikadai ndakaitirawo mwana wangu zvamuda kutaura zviri pamwoyo penyu? Zviri pamwoyo pangu ndezvekudai mwana uyu aigona chikoro kuti ndaitarisira kuti mwana uyu nezvimombe zvatakachengeta izvi tichada kumudzidzisa achienda mberi. Saka izvozvo zvakandibata zvizhinji. Ndotarisira kuti mwana wangu saka akatokanganiswa upenyu hwake zvakanyanya. Ndaitarisira kuti achadzidzawo nenhamo yangu pamwe achazorirawo nekuda kwevana ivava. Saka zvakandibata zvakanyanya kuti mwana wangu kuchikoro chaiko hapachisina. Saka chero kwazonzi adzoka izvozvi achava munhu achadzidza here nemakore ayo nawo achatangira papi? Munhu akagumawo grade 5 achatangira papi? Unotanga kufanira kunotanga grade 6. Saka zvichazodii izvozvo zvinondibata zvakanyanya. Then mukapiwa mukana imimi semhuri kana samai ndezvipi zvamangade kuti zviitwe kune avo vana mupara munzvombo pamusoro pemwana wenyu? Oro muruda kuti sekuru vakuitirei? Ndiripi dare ramuruda kuti vaite kana iri dare rapera ramuda kuti vaite kuti ringapodze shungu dzenyu vamunoti izvi zvingatonhodze mwoyo wedu kana zvikaitwa kune ava vakapara musha? Chekutanga chandofunga kuti dekaitwa pamwana chekutanga ndechekuti vagadzise mwana wangu kuve back to normal.
aive nenjere ndotozviziva kuti izvozvi munhu akagara akavharirwa nenjere dzatorasika rinenge richizowa basa kwandiri kuti mwana uyu ndigare naye akadaro. Ndoda kuti vanhu ava vamurapise mwana wangu kuti zvakanaka. Kwandiri pazvinhu zvangu zvakasakatika aiwa zvinhu zvangu ndinenge ndichizvida nokuti ipapo ndikaverenga 10 years idzi 12 years idzi dzatagara tisina mwana nezvipo zvangu zvandakaburitsa ndakasvika pakuburitsa zvakawandisa zvakaburitsa ndisina kana chinhu chero uku hatinesu panopamba nekuda kwemwana tinenge tichingoonesana kuti zvingadei zvabereka zvakadii zvikabva zvino nekuti izvozvi zvatodzosera zvakawanda pamasusi vanhu vaitora advantage nenyaya yekuti muri padambudziko. Ndine kwakawanda kwanoenda chitongoburitsa dzimwe mari dzokuti kuti ndikaukulete chaivo chaivo handingambozvikwanisi tichitoonana paground kuti vachandiitirei. Ndoda zvinhu zvangu kuti zvidzoke kuna sekuru vachatitaurira nasekuru ndo vachabhadhira chii muripo mwana vacharapisa kusvika iye mwana wangu aita zvakadii zvakanaka. Tochipedzisa nyaya tichiti imimi nhasi zvamunazvo padundu penyu samai zvamusati mambodzora namunhu tichitaura kudai muri yeZimbabwe uyu muzukuru wangu ndangoti ndimbokuzivisai zvausati wambotaurawo kana kunga zvanga zviri pamwoyo pako zvazvikudya samai nakubereka ndoziva kuti maybe wakachema pari pamwe wakachema asi pane zvinhu zvanga zviri pamwoyo ndezvipi zvaungoda kungodurura muri yeZimbabwe uchitaura pamusoro penyu? Zvandanga zvagara zviri kutondidya mwoyo svikana nhasi izvozvo kuti mwana ndichamuwana akamira sei nemakore awo 12 izvino zvaakutonotena 22 saka achiri munhu akakura here aita sei zvazvichindibata izvimwe zvazvichindibata ndezvevana vangu vandinavo pano kuti zvakandidzosera sure paupenyu hwevana zvichiro musikana wandinaye panapa hana kutozonyora form 4 akaguma form 3 first term kushayiwa chaiko kokurevisa nekuda kwenyaya dzipi nekuti kwatiri chitofamba chero sekuru vedu vakataura kuti vakatisunga upenyu baba vekwanga wanyanga wakabuda wagumi kuwana chero chekupfuma isusu tinongowana mari chero yechikafu chengodya ipapo chete zvino zvokuzoti zvakanaka zveupenyu hatizvidii hatitazviwani vana havachaende kuchikoro izvo zvindine chimwe chikomana chandakatindisa kuna baba vangu ikoko zvinodzidza kupi ikoko uyo akagara pamba vanina vanotongodzinga kuchikoro zviri kundiomera kuwana $20 chete patime kubhadhira chikoro yemwana saka izvozvo zvinondibata aiwa zvinondibata zvakanyanyisa kuti saka zvatokonzeresa kuti upenyu hwevana chaichaivo saka kana chiro kazi nhasi ndazorora vana vangu vachazodii vachazorarama sei upenyu hwakadii. Nepatasvika iye zvinezvi amai itirai nebasa rabatwa nasekuru Nepura vativimbisa chokwadi kuti mwana ari kuzobuda uye vachataura vega nemuromo wavo kuti ndine mwana uye ndanga ndichimuiti sei. Munoti kudii nebasa rabatwa nasekuru? Basa riri kubatwa nasekuru ndikuri tienda chero mwoyo mangu ndichingobimba kuti ndosangana naye aiwa ndotenda sekuru kuti varamba vachingobata basa iroro kusvika tasangana naye mwana. Basa iri ndikutoona kuti ndiri chokwadi nekuti ndichiona zvimwe zvavanenge vachiitira vamwe ndozoona kuti sekuti ini zvangu zvinogona kuti nonoke nekuda kwokuti dambudziko rakadii rakakura asi ndiri kutarisira kuti mwana ndosangana naye. Ndongotenda sekuru dei varamba vangoita mwoyo murefu nehamawo dziri kutibetsera nekuti saizvozvi pana chedu nyange vanhu akaungana kudai sokuti vadye ihama dzeisidi dzichitopindira dzichibetsera. Pakajeka mhuri yeZimbabwe tiri takamira gumbo rimwe chete tichitarisira kuona chikirimbani chasekuru kuti chabata here, asi mukuita kwatachiona nezvamamuchiona pavhidhiyo muchaona kuti pachibatwa basa rakanaka. Saka tinotenda kuti tichakupai update yezvinenge zvaitika. Hatikusiyei makadaro, tichakupai update yezvinenge zvaitika after basa iraita. Kubva kwandiri inini Jethro from JCTV namukoma Sly vari kuseri kwekamera. Tiri kuti tisarai zvakanaka, tionana pamavhidhiyo anotevera.